The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tinenge tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Betera ichi. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana-siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Ari kutiisira musign language mukati mezuva ranhasi ndiShailet Chakabveyo. Mukoma Givi kwasai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Hurukuro yedu ine musoro wenyaya unoti misungo yaSatan part 2. Misungo yaSatan part 2. Mukoma titungamirei muchidzidzo ichi. Tierengere Peter wekutanga 5 pavhesi ya8. 1 Peter chapter 5 verse 8. Svinurai murinde, muvengi wenyu dhiabhurosi unofamba-famba seshumba inorira, ichitsvaka waingaparadza. Satani muvengi wedu. Yes. Shungu dzake ndedzekutiparadza. Yes. Ende maona here kuti muhurukuro dzataita dzakateverana idzi haangode kutiparadza zveupenyu huno chete. Okay. Zveupenyu huno anorova pfuma, agorova mhuri, agotirova nekubvisa It's utano. not just physical destruction. Tikaona zvakare kuti patiri kuti misungoka ari kuvavarira kuti tisatoponeswa pakupedzisira. And musasiye pfungwa yamaitaura yekuti ari kuzova time yafamba. Very good. Iyo inobudira pana zvakazarurwa 12 verse 12. Okay. Zvakazarurwa 12 verse 12. Right. Saka farai kudenga nemi munogarako, mune nhamo imi nyika negungwa, nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri. Akatsamwa kwazvo nekuti unoziva kuti uchine nguva duku. Saka takanzwa isu kuti Satani anoverenga zviprofita. Yes. Kustadha chaiko chaiko. Saka anoziva pave nenguva. Okay. Kuti nguva dzakatarirwa nyika inoyi dzapera. Kuguma kwenyika kwaswedera. Jesu akuda kuzouya. Right. Saka Satani anozviziva zvese izvozvo. Ndo zviri kuwedzera ukasha maari kwakurovera kuenda. Okay. Kwaakuita. Okay. Kuti ameno nyika ino ichaguma rimko. Data hatina kupiwa. Asi takapuwa zviratidzo. Okay. Zvinoratidza kuti nguva dzapera. Takambozviita muzvidzidzo zvakateera. Hanzi ndachingoda ndeyekuti at the second coming of Christ. All right. At the second coming of Christ zita rechirongwa chinechi. Ndo pari kuguma nyika. Saka Satani ari kuroera kuenda. Ari kuziva kuti time yafamba. Saka tibatsire ngoma misungo yacho yakamira sei. Right. Takaona hurukuro yakapfuura kuti pamwe pacho zvaanoita anoziva kuti nekuti Jesu akati mukadzidza shoko munosununguka uye munonamata zviri correct. Ndobva tanzwa kuti Satani zvaanoita anotarisa muparidzi achigadzira chidzidzo. Otarisa vanhu vaari kunosangana navo vaanotoziva kuti uyu neuyu vanobatsirika nechidzidzo ichi. Saka mimwe yemisungo yake ndeyekutsvaga zvinobvisa vanhu pakunzwa chokwadi chiya chingavabatsire. Okay. Saka zvinogona kuti wabviswa nekuti uri kuda kunowana zvingakubatsira muupenyu hunohu zvakasiyana-siyana. Okay. Saka handei pamberi unonzwa pane imwe pfungwa yandoda kuti tiibate pana 1 vaTesalonika 5 vhesi ya17. 1 Thessalonians 5 verse 17. Rambai muchinyengetera. Yatopera. Chii chiri kutaurwa nevhesi? Kuti
lifestyle yemutenda anofanira kugara ari munhu ari kunamata. Munofanira kugara muchinamata. Handitozvo. Yes. Because paunenge uri munguva dzekunamata, vamwe vanyori vanototi kwanzi zvinoita sokuti wapinda muaudience chamber yokudenga, mudenga rechitatu. Kana wapinda pakunamata, waenda pamberi pechigaro chaMwari, uri mupresence yaMwari. Mukoma anofanira kunamata pandiana anzirambai muchinyengetera. Mukristo wese anofanira kugara achinamata. Saka maybe itobatsiranai nevateereri mukoma. Because inini ndinotaura nevateereri kakanyanya pafoni. Pana vanotondifonera vachiti pastor ndibatirewo munyengetero. Ameno kana language yomuchinjisisa. Iriko. Kuti ndibatirewo munyengetero womubvunza kuti imi munobata muri kupi? Because unongoida kuti zvienderane language yacho nzwa apari zvino hapana kwandiri kubata ndiri, asi munhu waMwari ndibatirewo munyengetero. Obva ataura zvinhu zviri kumunetsa. Saka ndakubvunza kuti ari kufanira kunyengetera ndiani? Vanhu pane kudzidziswa intercession haina kuipa, yekunamatirana. Hazvina kushata, zvakanaka, zvinotokurudzirwa. Asi munhu iwewe pachako unofanira kuve neukama naMwari. Unofanirawo kuve uchiita nguva dzakatsaurika, dzakatsanangurika, dzaunoenda pamberi paMwari mumunamato. Ngoma, gandipe example. Ndakaaplya visa kuenda kune imwe nzvimbo iri kunze. Ndoda kuti dai zvaita visa raita. Handitika? Anofanira, Mwari anoda kunzwa mama wangu achinamatira nyaya iyo here, kana kuti mufundisi wangu, kana kuti vatonyanya kunzwa inini wacho. Kunamatirana, kuti mufundisi wako akunamatire, yes, namai vako vakunamatire, zvakanaka. Right. Handitozvona. Asi iwewewo Mwari vanoda kunzwa uchinamata. But zvikunetsa manje mubaraini. Vana mai vari kungonamatira vana vavo vasikana. Vanhu vacho vasikana havana kana hanya nazvo, vari kutotamba, asi iwo manje mai vacho ndo vanenge vaiti mufundisi ndokumbira shuwa ndibatirewo munyengetero, muri kungoonawo mazera avave. Right. Shuwa kungomuyeva pachivanzere, dai zvangoita mufundisi. Munhu wacho wamunenge muchinamatira haapo panyaya yacho. Saka ndabvunza kuti ari kunzirambai muchinyengetera pavhesi apa ndiani? Kudzoka kwauri kuita ndosaka muchidzidzo chino ichi muhurukuro ino iyi zviri kubudisiwa kuti imwe yemisungo yaSatani kupedza vanhu simba rekunamata. Handitozvona. Because anoziva kuti akakuitisa wiki pakunamata, kwaari iye kwakubatiwa namaoko. Unenge wakungoita chero. Aberoti tsumo yekuti kubatwa nemaoko ndo zvaizika apachi zvave yore yaiwanzokushanda muhondo. Kunzi unobatwa nemaoko muhondo pane kukepchwa paridzwa bvute. Handiti zviya zvokuti mukura second chimurenga second chimurenga chatamba bachirika chakasunungura nyika. Pane kuti parira bvute mukombwa munhu obatwa. Handiti wazviona wakepchwa waenda. Asi pane pamwe pokuti yakapoita maute kurira rusununguko vakavarairwa vaenda patownship ndokutanga kurova doro. Handitozvona raimwiwa marekodzi achirira full blast. Saka pakasvika rori yewarungu, yemasoja ewarungu, haina kutombonzwikwa nekuda unoziva kuti kudhakwa kunonofara nzeve plus music iri pa full blast. Futi iri koko kuseri kwekaundi apa muta achitamba zviya yainzi chikesevi. Saka ndokunonzi kubatwa nemaoko, kungoskonzimburi kwakutendwa navo. Saka Satani akatautisa namate manje kungodyorera. Andozvona verenga John 5 pavhesi 39. John 5 verse 39. Right. Munonzvera magwaro nekuti munoti upenyu husingaperi munawo maari. Ndiwo anondipupurira ini. Saka uri kuona zvinoitwa neshoko. Shoko kuridzidza kunotungamirira kuupenyu husingaperi.
munhu achidzidza shoko kuristata chaiko chaiko. Number 1. Number 2, shoko rinokubudisira Jesu kuti umunzwisise zviri nani. Handiti wazviona? Saka Satani anozviziva izvozvo kuti vanhu vakavereka shoko vakanatsokuridzidza vanonoponeswa, uye zvinoita kuti vazivane naJesu muvengi wangu. Saka adi izvozvo. Saka umwe yemusungo yake inotewa ipapa pakuti vanhu vasawane shungu dzekuda kudzidza shoko, vashaya hanya naro. Ndiyo yataimbokurukura muchidzidzo chakapfuura kuti zvimwe zvese zvinodiwa kuchechi vanhu vanogadzirira except mabhaibheri. Vamwe vacho vanaro vanongaita kuti pastor ndibatsirei, ndikangorivhura ndakutonzwa hope. Chero pakuteerera chaiko unonzwa kuti gospel, kuti ubva waita 3 hours uchingoteerera, vafana uchiteerera gospel. Anoti gospel. Anoti gospel. Saka Satani anoziva kuti vakateerera gospel kwenguva yakareba, pfungwa dzavo dzinovhurika, vopinda paruponeso. Ende zvinokwatooneka kutaura kekuti no munhu adi lifespan yake yekuteerera ishoma shoma, musanyanye kutaura stereki shoko. Ingoti mukadai itai mari dzopfupi. But ndiudzewo mamuvha aSatani mapfupi. Wese ma1 hour. Ese makareba murabaraba. Kugospel ndo kunonzi akuna yekurebesa vanhu vanokotsira. Iwo vapatidzwa vacho kana vakudzidzisana kuti akuna kuti mari dzinozodonedza itika sine pawindo. Alright, asi point ndainzwa. Muri kuti Satani haadi kuti tiwane shoko. Haadi pashoko. Ndosaka uchiona maKristu chaiwo ane nungo dzekuverenga Bhaibheri kudzimba. Samukoma, muri kuti here tsanangudzo dzinotibatsira paupenyu huno nekuziva Kristu dziri mushoko? Dziri mushoko. But muchiona kuti zvinezvi mukoma vanhu havadi tsanangudzo dzemubhaibheri. Kana chiti tsanangudzo mukuzvibata here? Tsanangudzo kuexplaina kashoko. Saka tasiyana. Vateereri, ngoma giva havazive tsanangudzo. Muzovaisira message pafone number dzavo muchivaudzwa kuti chinonzi tsanangudzo chii. Kana vanhu vaungana vakutaura kune vamwe mukuru wechechi akati ndine tsanangudzo yako, haasi kureva kuti ndoda kukuparidzira kubva mubhaibheri. Aiwa. Saka hazvitaurike mustudio, alright. But pfungwa yandiri kuda ndeyekuti anenge achida kuti chiipa. Satani ari kubvisa vanhu mutsanangudzo yebhaibheri, oisa vanhu kutsanangudzo dzevanhu. Kuti munhu anenge achimutaurira kana zvokumuukira zviya. Ndogona kungosangana nemi mutauni ndokoti mukoma, ndokumbira 2 minutes dzenyu, mubva mamira moti ndaratidzwa ndapiwa tsanangudzo dzenyu. Saka zvekuvuka zviya. Saka ndotanga kutaura ndiri kuona kwamuri kuenda kwakajeka, but pane mhepo yekumadokero inge yada kusimuka. Saka Satani zvaari kuita, ari kuisa vanhu kutsanangudzo idzodzo dzisina maturo, achivabvisa kutsanangudzo yeshoko manje. Saka pane kadiversion kekuti kazhinji ezvinokasvika vatendi vakaungana vakati yangu yetsanangudzo, unofunga kuti pakuchivhurwa bhaibheri. Aiwa, hapatori panotonyanyoitwa zvetsanangudzo havadi kuona bhaibheri, dzimwewo tsanangudzo dzisinei neshoko raMwari. Saka I think musungo tori serious wabata vakawanda iwoyo. Right, hatifambei zvedu. Now toda kuti mapoints aya ajeke kuvanhu kuti Satani kuti anoziva kuti nguva dzapera. 1, haadi kuti vanhu vaende kuna Jesu vaponeswe. Right. Saka misungo yake uye vanoteya misungo hanti vanoteya munzira munofamba nemhuka. Saka Satani anonoteya panofamba nevanhu kuenda kuna Kristu. Ndopaanoteya pakunamata. Haadi kuti vanamata. Pakudzidza shoko. Haadi kuti vanzwe tsanangudzo yebhaibheri. Right. Chidzidzo chedu chiri kuti misungo yaSatani part 2. Regai timbonzwa song, then toya tosko continue. Jesu wangu mudiwa, ndinouya kulemi, mananda ndibata, chiripo cha mpupuri, ndiwike muponesi, rakara kwa nyarara, muno nditungamira,
umusha wekudenga ndimwi chidziwiriro hakuchina zvechimwe musandisiye ndega tenzi mundibatsire ndosimbira kunemwi rubatsiro zverangu mundifukidze ini nemapapiro enyu ndimwi Kristu ndinoda zvese zvomunondipa simudza waputsika rapanyi vanorara zita renyu royera ini ndega ndashata ndazara nezvitema mazara inemutsa kunemwi wekuchenesa ini rega uzondirapa moyo wangu mukati zvetsime upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu. Hurukuro yedu iri kuti misungo yaSatan part 2. Misungo yaSatan. Misungo, matraps, masnares ake ekumeka sure kuti atiende kuna Jesu kuti tiponeswe. Iye ari kuzviitirei Satan? Ari kuziva kuti time yake yaashoma yekuti iye aparadzwe. Why? Because the second coming of Christ yaapadhuze. Saka arida kuparadzwa nevakawanda. Anorwadziwa achiona tichienda kuruponeso kuna Jesu. Saka ane misungo yakawanda yaanoisa munzira dzevanhu vari kuita shungu yekuti dai vaenda kuti vaponeswe. Mukoma, ngatipedzisei chidzidzo ichi. Matthew 22 verse 29. Matthew 22 verse 29. Jesu akapindura akati kwavari, marashika nokusaziva magwaro kana simba raMwari. Zvinhu 2 zvaita kuti vanhu ava varasike chii pakutaura kwaJesu? Havasi kuziva magwaro rinova shoko raMwari, uye havasi kuziva simba rina Mwari. Right. Kusaziva simba rina Mwari ndokunoita kuti vanhu vanotsvaga rubetsero kwese kwese pavanopedzisira vakunotsvaga futi kubatsirwa nenhume dzaSatani. Okay. Kuti vanhu vazive simba riri muna Mwari hunge vachitoverenga mushoko. Okay. Unoziva kuti pavanoverenga mushoko paya painzi kuna vaKorinde zvinhu zvakanyorwa kuti zvitibatsire. Unoona kuti kana Mwari akaita chinhu ichi anotadza newo kundiitira nhasi. Saka simba raMwari rinoburitswa pachena mushoko. Right. Saka kudzidza shoko nekujekerwa nesimba raMwari kunoita kuti munhu ugadzikane wakamirira kuitirwa naMwari. Inini ndoziva kuti Mwari ane simba, but ngatibatsirane nevateereri. Mwari ane simba here rinogona kubatsira munhu ari kurota hope every day zvinoitika kakawanda anorota achidya nyama mbishi? Nyaya iyi inogadzirika here kuna Mwari kana kuti inoda imwe special? Inogadzirika kasitoni. Zvazvinoda maindi zvekuti unoza kudzidza chakwakanakira. Pamune muchidzidza paya Mwari ane mimwe mirayiro yaakaisa mukurarama kwevanhu. Right. Inodawo futi kuti ikosheswe. Iwe nyaya dzauri kutaura idzi dzekurota idzi dzidzo ubauya kwatiri iwe. Alright. Ngatimbotarisai. Mwari zvishwa vanogona kukusunungura. But kune mirayiro yesayenzi yekuti ukarara wakagutisa manhungetunga aya unoita madzikirira. Zvikanzi pastor muri muprofita Wodzaidya stereo. Zoita madzikirira. Saka hazvitombodi kufamba. Hazvigadzirike nemunamato kuti ndinamatireyo. Ingogadzirisa kudya kwako kwemanheru worega kunyanya kuzadzisa dumbu. Right. Ndapanzwa hapo Mukoma. Ngandipe imwe example, sorry handinoda kutora nguva yenyu. Ko munhu anenge achirara but zvino zvichitoitika almost every week kuti anenge achiitwa mukadzi nechinhu chaasingaoni but isiri dream. Zvinhu zvekutoti kuchiedza akazvitarisa pane proof yekuti aitwa mudzimai usiku nechinhu chaasingaoni. Ndoda kumbobvunza imi pastor, kusimba raMwari
tingawane here solution yechinhu chakadaro? Now Mwari, I know kuti pane zvimwe zvoda kudzidzwa. Ndirungoti nyaya yemhando nditi nepapfupi hongu simba raMwari rinobvisa zvinhu zvakadaro, rinosunungura. Okay. But mabvisiro acho manje haazi kuti uye kuzoshandirwa. Aiwa, Jesu anoti muchaziva chokwadi chokusunungurai. Saka pane zvoda kutanga zvadzidzwa. Nekuti zvinenge zvichiita chinoitisa kudaro ndiSatani. Saka ukanodzidziswa mushoko manje kuti Satani ane misungo yakadai, anoshanda achidai. Alright, zvaari Satani tinomukunda sei? Unomukunda modzidza mushoko. Kuve neukama naJesu iwewe ndokunoita kuti Satani arege kuuya achikushandisa nenzira idzodzo. Saka mukoma manje chitibatsirai, ndikutofunga kuti mumwe musungo uri kuintroducwa mbichana Satani wekuti vanhu havadi pekunzi muchaziva zvokwadi. Ukaona vanetseka varungoti pastor ndinamatirei, haadi kudzidza kuti anzwe kuti nyaya iri kuitika izvinofamba so. Chaari kuti ndoda deliverance chete. Arungoti pastor namatai shuwa, munhu waMwari ngatishingei nemabvi Mwari anotinzwa. Iye kuti namatai vamwana vakabhuya sasa tauya toda kuti mutibatsire. Saka ivo vakafunga kuti tichakusvika nepfungwa medu wabata musoro. Hatidzidzei. Saka pakudzidza kwacho labda achikushama ngai. Akatarisa pahwindo. Akati iwewo ndiwo wauya uri kunetswa nezvinhu izvi waperekedzwa naamai. But uri kungoshama ngai wakangotarisa pahwindo. Aiyo, because vanhu vari kuuya vachifunga kuti mukangobata musoro moti out zvatopera. Haadi kuudzwa neshoko raMwari kunzi iwewe raramawo so kuti zvisauye. Saka mumwe musungo wandiri kuona uri kuita uchiuya wokuti vanhu vari kuisa more emphasis paprayer. Iro Bhaibheri chiti zivai chokwadi chekusunungurai. Ende Jesu ati chimwe chinokurasisai kusaziva magwaro. Anditi wazvona. Saka Satani anozviziva izvo kuti munhu asinganyatsonzwisise shoko ari nyore kumurasisa. Ende anobva atadza kuziva simba rina Mwari. Saka kana achienda kuvanhu vakadaro Satani, chimwe chaanoshandisa kuti kana shoko rako nosvika kwavarika risvike rasunamiswa. Unoziva kunonzi kusunamiswa. Zvapidigurwa zvaitwa handiti wazvona. Zvekuti hazvinosvike semasvikiro azvinofanira kuita. For example, rega ndikupe ubedzariso. Pana Genesis 2 pavhesi ya 17. Genesis 2 verse 17. Asi muti wekuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya, nokuti nemusi waunoudya uchafa zviro kwazvo. NdiMwari ari kutaura naAdhamu. Mukadya muti uyu munofa zvishuwa shuwa. Kufa chaiko. Kunyatsofa. Ndozviri kutaura Mwari. Handiti wazvona. Chirega unzwe Satani ari kutaura nyaya imwe chete iyoyo. Pana Genesis 3 verse 4. Genesis 3 verse 4. Nyoka ikati kumukadzi, hamungafe zviro kwazvo. Andiri kuona. Inyaya 1, muti 1. Mwari ati munofa zviro kwazvo. Chaiko. Satani oti hamunyatsofe. Munofa henyu. Asi hamunyatsofe. Saka uri kuona gakava kwarakatangira kuEden. Pano anomonyorora. Nyaya ndeimwe chete, asi Satani anonosvika aimonyorora. Munofa asi hamunyatsofe. Chirega uone manje uchitora vanhu uende munyaya dzevakafa. Chero nevanoenda kuchechi. Ngoma, statement iri correct here. Teerai statement iyi. Vakashaika last week iyo. Takatovaviga takaendako kumhondoro. But dai adzoka achengeta vana vake asiya tuvana tuduku. Handiti uri kuona statement. Ndiri kuedzwa. Vakashaika, vakazoshaya last week iyo. Takatoenda kumhondoro tikavaviga. But asiya tuvana tuduku. Dai adzoka achengeta vana vake. Handiti uri kuona. Hazvisi kumeka sense. Vari kubvuma kuti tamuviga afa. But vari kuti haana unyatsofa, ngaadzoka arere vana. Unoziva chinoshamisa ndechekuti chero vanoenda kuchecheka vanonobata tsananguro yaSatani kudarika yaMwari. Peva nenyaya yekufarira.
pakanzi naSatani vanofa havanyatsofe ndokwavanofarira ikoko. Saka ndo yavanouya nayo manje kumaraini mukurarama. But mukoma imbondiudzai, pane zvimwe zvinhu zvofanira kusvika pakutika zvajeka. Handisi kuti tiri muno mustudio tinojekesa sitereke kupfuura vamwe patinodzidza nevateereri nyaya iyi. But nyaya yevakafa ka munoziva kuti tine vateereri vokuti anzwa zvidzidzo zvinogona kupfuura 20. But unonzwa achiti but pastor yeye ndiri kufolowa zvidzidzo but ndibatsirei pastor, mweya wemunhu akafa unoenda kupi? Anoramba ari panzvimbo 1. chii chinoitika panyaya yevakafa mukoma? Chinoitika unoziva kubata mari dzaisatani. handiti pakamuka Jesu paipai kana uri pana Mateo 28 kunonzi masoja akanga aripo akaona achimuka live vakamhanya kunoudza vakanga vavahaya kuti munhu uyo wamaamati tirindeka kamukiro kaaita tanga tisina power. Yes. Because kwauya ngirozi pakaita earthquake dombo rikabva paguva akamuka zvikanzi ndobva vanyatsonzwisisa kutsanangura kwemasoja vakavapa mari yepfumba muromo. Vhesi rinoti vhangeri iro riri rekuti akabiwa rakaparidzwa pakati pevanhu kusvikira nhasi. Ekunotoona umwe wafana vachiri vechidi kunotodzwenzi akabiwa. Saka zvaSatani zvinomhanya nesimba. Vhangeri rakatanga kuenda muguta nderekuti abiwa. Iri rekumuka rana Maria. Apa imbotaurai muri mustudio semufundisi. Nyatsotaurai chokwadi. Vatiri kuti baba vadzoke vatichengete kana mudikano edafa. Akafa hakuna kwaanodzoka here. Ibudai pachena kuateereri kuti zvese zviya kupedza nguva. Akafa. Bhaibheri rinoti kana munhu afa hachina chaachaziwa, hachina chaachagona kuita pakati pawapenyu. Vanoramba vakafa kusvikira panoguma nyika pachamutswa vanhu. Atifambedo. Anditwapaona. But Satani akashonyorora. Akapa twista. Saka ndo mumwe musungo wake iyoyo wekuti shoko raMwari rinzwisiswe zvisiri izvo. Vanhu vobata pfungwa yaSatani. Enda pana Numeri 23:23. Numbers 23 verse 23. Zvirokwazvo hakuna un'anga kuna Jakobho uye hakuna kuvuka kuna Israeri. Zvino zvicharehwa pamusoro paJakobho nepamusoro paIsraeri zvakaitwa naMwari wavo. Panapa ndiBharami muroyi mukuru. Aive muroyi aitohaiwa Bharami. Ende kuroya kwake aigona kuroya village rese kana ahaiwa abhadharwa. Apa akanga ahaiwa naBharaki kuti aroye dzinza rese rekwavaIsraeri. But Mwari akamuti aiwa vaIsraeri havaroyeki. Saka ndiye ari kutaura manje achiudza Bharaki kuti mwana waMwari haaroyeke. As long as Mwari asiri kuona chitema mumhuri make mumusha make uroyi haubati. Handitwazvoona. Iri ndo message iri kubva kuna Mwari. But message yaSatani yaanodyara mupfungwa dzevanhu ndeyekuti varoyi variko. Uri kuroyiwa. Uri kuroyiwa. Handitwazvoona. Saka uroyi chaiwo huri mupfungwa dzevanhu mawakadyarwa naSatani. Mwari anoti mwana wangu haaroyeke. Ende Satani akatokonfesa paaitaura kuna Mwari akati Jobho makamukomberedza neruzhowa tirikutadza kupinda. Tikushaya pekupinda napo. Saka vana vaMwari vanokomberedzwa neruzhowa naMwari. Ndosaka vasingaroyeke. But pfungwa manje Satani akadyara kuti uri kuroyiwa. Uri kunoroyiwa varoyi variko. Even uri mwana waMwari. Even uri mwana waMwari. Asi varoyi variko. Varoyi variko. Uroyi huriko. Uroyi huriko. Asi mwana waMwari haaroyeke. Haaroyeke. Zvinobhamba. Saka time dzedu dzakwana mukoma ka. Panyaya yeuroyi ipapapo ka. Tofanira kuzopa kurukura. Right. Afanika munhu kana akungonororwa akuda kuchata kudai. Ukanzwa achiti panogona kungosimuka mhepo pastor ndibatsirei kune vekwana tete vasina kufara nazvo. Unogona kungonzwa ipapa ndikugara ndichingorota ndichinzi usabate chakati. Unotoona kuti mwana uyu ndewe kuchechi but ari kutya kuroyiwa. Zvakaiswa mupfungwa dzevanhu naSatani
ndomwe musungo wake iyoyo. Ende ende akaera akudyara kudaranzwa kuti uchaenda kunobatsirwa because hausimbire kuna Mwari, unoenda kunotsvaga n'anga, unoenda kunotsvaga vavuki. Nguva dzedu dzakwana muteereri, tiri pachidzidzo misungo yaSatan part 2. Misungo yaSatan part 2. Phone number idzi munodzishandisa. Tinokupai malinki eWhatsApp ekuti mupinde mumaWhatsApp groups mamunokwanisa kuwana zvimwe zvidzidzo zvakaitwa kumashure kusanganisira even zviri current. Torai phone number dzinoti 0775 909095 0775 909095 kana kuti 0717 091 615 0717 091 615. Ngatisanganei zvakare pachirongwa chino, the second coming of Christ. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende mwimo tungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvikanyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira